mutambo watsvuka ropa hama dzadiwa iko zvino ndiri kuona nyaya iya yakuita makata manje pamwe takapanzi may he so rest in peace inyaya yaibuda nevakomana vaya vachitaura zvavaitaura vachiti may he so rest in peace kutaura vaMnangagwa kunewspaper vachiti defense message wati yabva kuministry of defense ndobva azogadzirisa akakumbira regerero chichichi but pakumbira regerero it seems like avanonyatsomunzwisisa zvaakataura kana kuti zvinonyatsovapinda pamwoyo sekuda kwavanenge vachizviita. Now ndakuona nyaya panapa pakutaurwa naNick Mangwana ari kuti why do newspapers always wear an apology jazz in hiding, you know. Mkomana angabudisa apology yake the Financial Gazette published a birthday congratulatory message to President Emerson Mnangagwa by the Zimbabwe Defense Forces with a serious error in its edition of this week. At the end of the Zimbabwe Defense Forces birthday message and through lapse in the production process, the newspaper ended up carrying mortifyingly wrong words. Instead of saying Makorokoto Amhlope, congratulations, we apologize profusely to President Mnangagwa, his family, his office, the government, and to the Zimbabwe Defense Forces anguish and inconvenience that this inadvertent mistake caused. We have taken action now strengthen our internal system to ensure that this kind of error never occurs again. Editor. Do apeza zvake do ruregerero akakumbira, that's the apology jazz akapfeka akukumbira jazz ruregerero. But zvese izvozvo zvaitika zva apology jazz panapa ndo patiri kumuka takasangana nenyaya iri kubva nekuzim live pari kunzi breaking news, armed men raid Edgar's home after rest in peace error in Mnangagwa's advert. Guthrie Munyuki was not home at 4 a.m. raid by men driving in 2 vehicles. So iye pachake anogona kunge atoriwo munhu andonyumu futi bosi pamba pake anga asipo, but pakatongoraidwa akutongoya kutongotsvakwa because they want to know kuti alright iwewe zvinhu izvi message waipuwa ku Ministry of Defense yakadaro here bvangoita copy and paste oro ndiwo wazowedzeredza kana kuti kana waipuwa yaita copy and paste yakadaro wadi kuvaudza kuti is this a mistake or something, ndozvo zvine zvichitika because pressure inenge yakubva ku two sides. It's ku Ministry of Defense kokwanwa kuti ako isusu bamnini takakupai yakadai so here makaiona kwatiri yakadai so here uri kuona pane nyaya vanenge kuti iwo chichiri kuitika ndozvo wakapuwa yakaita here kana kuti iwo ndowawedzera ndowatinyorera zvinhu zvakadai so here because nyaya yacho pakutara iye akungoti zveshe zvingoti my bad is my bad, I take full responsibility because it was supposed to be Makorokoto Amhlope. Ukazvitarisa hazvisi kulinga Makorokoto Amhlope may he so rest in peace hazvisi kupinda mu one line, so it's something chekutoti ameno pakatongobudwa musaga alright, but ndosaka iko zvino zvipakupinza mabhizi komana akutongoda kuzikanwa kuti haufa because vanenge vadanyozoziva zvavanoita zvokuti hazvo wambokumbira regerero vanhu vacho vanononoka kunzwisisa. Honestly speaking, inini zvangu ndakavatarisa ndo maonero andoita vanhu vekuti vanononoka kunzwisisa, especially vakomana vacho vanenge vachida kunge vachida kunzwanana newe vanononoka kunzwisisa because like okay saka was it intentional, waida kuedza kuita sei aiwa ndiredita chincho saka pamunoedita pamunodisa nyaya hamverenge nyaya dzenyu musati maita print out aiwa sinodaito mubvunzo yese nenge ichida kunzwisiswa ende vanhu vekutoti ameno ukatotokumbira regerero kuti vameno vanenge vada kumbopuwa mombe here kana kuti kuita sei kana kutanga vambokupa mambama mbijana so that vakakupa mambama vakupato mambama so iwe unozonyozoti sorry nemoyo wese because unenge wata se warwadziswa panyama because ivo vanobhiliva kuti ukangoti sorry nemuromo kungoti sorry it's something yekuti havanyatsofila kunge wanyatsoti sorry. But nyaya iri panapa ndiri kuzoona maZimbabweans vari kubudwa vakutaura kuti what really over an edition error, it shows they don't check their work before publishing and should have more robust processes to eliminate errors. Armed men going to his house is a bit excessive. No, urikuona mumo vanoza vanhu vane zvakawanda zvanenge vakutotaura pamusoro penyaya yacho kuti so what is so difficult about sending in properly identified police
officers to ask the editor to accompany them to the police station if they believe that there is a legitimate crime committed. Why does it have to be unidentified spooks or abductors? You know, Zimbabweans 2 minutes. The reason why Zimbabweans is because that message yakavafadza pamoyo. Zimbabweans panguva itiri ine vakangonzwa kuti ZANU-PF yarwadziswa nyama, vanhu veZANU-PF vaita chakati, vaita kana ingavaranga business onzi vanyura, vaita business vakanyura, kana kuti vavharwa, vaita sei, kana kuti mota yavo yabondera, vano celebrate. Why? Because vanhu zvinovafadza. They don't want it. Vanhu vekuti vanhu vari kufastretwa zvakawanda. Unoona zvinhu zvizhinji zvikuitika zvemapolicies zviri kungoiswa iko zvinezvi munyika. Zvinhu zvinoratidza kuti zviri kurwadza vanhu. Saka vanhu vari kuti vanhu ava why are they doing this to us? Why vari kunyefura isu? Why chichi unoona zvinhu zvakadaro. Cost of living iri kungoita zvainoda. Iri kudhila nevanhu every day. Saka ndo nyaya inenge yakuzoitika. Manje saka ona vanhu vari kunyebedzera kuti kunomira nemifesi iyeyo. Mwari kuti but surely that is an advert supplied by the client. Unless it was edited, the onus is on the customer to read their copy, not the publisher. Because in mwenye yandu kutuona ikuitika, chabaku mtswagira nje kuti vada kuona kuti tuone wakasendro yakaita sei. Wakasendro yakadaro irewo. Ndo nyaya yapo. Kuti vada kuona kuti wala tuna kuona kuti wakangeta copy and paste tuone. Ndo zvananga kunyaso mtswagira kazhinji kacho because wanaonzwa kunotsvagwa kumba, it simply means pamwe kubasa unogona ngotori parano usingachatowanike because those guys andakakutyisa pakaipa. Ngori kuda kuti my question is, did he receive the message like that, or he didn't bother to check, or he added the rest in peace himself? You know, that question hiyo ndio ikuchanobvunzwa. I think ndo yaro dedzerwa inenge ine mamba mayo kana 4 achibvunzwa, then uvaida se vochinyatsogutsika nayo. Mwari kuti even armed men are said to abduct children, having a private bribe. Armed men are sent everywhere just to send a chilling threat to everyone. 1,000 heavily armed men are always with him, yet it's not enough. This is embarrassing, especially when everyone knows it was an error. And like kufuta namba chitakunzwisisa manje vanhu vacho abaya zvokuzoti it was an error. Zvinokwanisa kunzwisiswa nemi maZimbabweans. To them havazvinzwisise. Why? Because kune zvakawanda zvinenge zvichiitika. Unoona vanhu vaya vanogamuchira tumakuwa tumachinji tunyanya twakasiyana siyana. Nhenga ruzofunga mbodai tanzwa kuti nhenga rukuronga zvakati. Saka zvinhu zvese izvozvo iwe ukazobudikira uchida uno player royal offside papo, vanenge vatogadzirira kupa mambama. Kudaiwa uyo kunoku ari kutaura kuti mwari kuti Mugabe was declared dead every year, but he laughed at it every time people say he is dead. He never sent gunmen to harass anyone. It depends. Vamwe vacho Mugabe makazoita kunzwa makura, vakanyatsokura achitonga chezvo vanogona kukuudza kuti ayo yangatori imwe mbeu iri different munhu kuti aitotyisa kutaura zita rake munewspaper. Uyu anogona kunga atombori nani pakuti munogona kumbotaurawo nezvake mukombi wombosvika kwauri kuenda. Mugabe kazhinji kacho wanga usingati ukataura nezvake uchienda kutauni ukapotsana nevakomana mukombi munongori pakudzoka taura futi izvozvo. I don't think it was 4 days like zvinoitwa iko zvinezvi. That was Mugabe for you. But this story of gunmen doesn't sound legit to me. We have seen these stories million times, and 9 out of 10 it's usually fake. I think he is scared for his life, just trying to make enough noise. Real killers move in silence. Chinoitika nje kuti manje vanhu kana vatosvika inyaya inobva yatongobuda kuti woyo chitsvagwa navanhu vanga vakadai. Saka ndo mabudira zvinhu zvongoita ndakutsvagwa navanhu vakadai. Uona nyaya inoitika. Real killers move in silent. Move in silent because kana vasvika mumba pako vanoziva sei kuti uripo ndaupo. Vanofanira kuita action yekuti vapinde mumba pako. It's like vanongosvika vachipinda, alright. Yes, vasvika in silent, but vasvika vachita vachipinda, but vobva vashaya munhu vari kuda. Ndo nyaya inongoitika chete, but it's just that vamwe vachiri kurisina bosa vasita kwambopuwa mamba ma 3-4 nevanhu vacho ukambofura nemoko mawo, so unobva wanyatsonzwisisa. Ndozvona those often
that is one of cheerleading nature of this regime ought to be ashamed. This squash dictatorship is no shame. Pakashata. You must die for real. Rest in peace in advance. Aisha komana urunzwa cho vamwe zvakutaura manje do ana kukwadzisa muchinda. Serves him right. These journalists are just destroying people's lives in the name of reporting. Dai vambomudira mvura. Honestly speaking, nangu zvokutaura amene zvokutaura one vana haina siri zvinhu ndatokuudza izvo vari kutaura, you know. I think ndapedza tozoonana time guys, but you tell me what you think in the comment section panyaya iyi ndava nayo munoiona sei nyaya.